I'm going to throw hard balls onto you. Shoot. Teach not sim dance. Bench bricks. Where shoot a chair gara. Kanyazoti tsanangulira. Yeah, teach not sim dance. Borinja. Uside usachke. Gara po shoot. Sim dance. Teach not sim dance. Danso vakutedzero vawimbo simaimbirwa nikona Jamaica vari vemunonzipa Vachima nerurimi. vachimba nerurimi rwavo Zvakatangani. asi danso yakatanga kudhara asi kudhara chaivo zvekuma kuma 2000 because kuna vakatorovana vanakuparutsa yangaizanzo yavo but yanga isina mbiri yanga isina kunasina punch Haso maiben grooves rana fortune. yakapinda inzi urban groups but vaitorova zim dance panguva iyo asi vainzi maurban groups zvichibva zvazvichinja manje vakupakurowa manje haangoibva because even ndikada kutanga kutorova ipapo yangu inhamba ndikatanga kutororiswa rhythm ndikatanga kutorova yatodzika ndomaonera Saka ufura kwako ngana kaita kuti popular. it's popular still Sim dance iyoyi. Mapioneers acho chaicho. mapioneers acho akatanga kuimba Zim dance over. Kamnyarike kuti zim dance akazoinza style kuti zim dance vamwe vanoti ndiuyu anonzani atani aripo mwe akambouya akamboti ndiakazoita chipawa chimwe chekuti anonzi saniko anogara aripo vari munoka Slug youth. akapromota ndiye akapromota pana akambonoroka not cheapers vanoti aniko aiwa aripo mani anonzi Chris Godwin. ndiye ndiye muzimbabwe muzimbabweni muneo ari promoter anga ari promoter asiri kana simad aiwa ana smart ana smart ndo vamwe manje vaikuita dzesalad Ataurwa kuti simad ndiye one of the pioneers. But what are you salad? aiwa ngasiyaidance anonzi aniko manu akatanga kuresa fest anisiuyu angani uyu akatanga kurwa show yekutanga yekugadzira ziva pana ku6 sports Not the black giant. aiwa vanomuti aniko Templeman Alright. ndiye wandinotiwo ndiye pioneer Templeman kana inini anda inini onde ndiye munhu wanda aiwa iye aimbe ndiye ndiona kunge ndiye akazoita zita akazotipazo simdanso Templeman ndiye akasimbisa kuti akasimbisa vaimbe kuimba vaiimba varimo mastreet vachidaro but kuti vazonazoti taya ini ndoona kunge ndiTempleman ndiye akacommercialize kuimba kwapana because akazongobatanidza tora fana Glenfiddich ndopapa azokurwa zishow ndobva ratosunga zoti ana uyu vakazoti ana Chippers akatositera kumashure paakazoridzisa pana Chippers ndo last year. Chippers ndo last but Templeman manje ndiye wandiri kuona kuti ndiye akaita the first ndiye wandikati ndiye aka 6% yakarwa kuchiko yakarwa ku6 sports yakarwa iva pana yakaitirwa Templeman atangirwa na Simad simad angasingaite zvemadhanza Simad angari musaradi. Simad angasikati zvemadhanza Simad aingotorwa Templeman ndiye akazvipinza Simad zvaiita aitora iyo ndopaitwa aitora maben groups
plus Sima First show ya Sima akatora. First show yake. Yakatanga kuita ayo Police Brown. Nengaina na bango yo. Akatorana yeye, Akatora first show yake. Nengaina ni first show. Ngale wani wani. Nengaina bango, nengaina Sima. Ayo watu. Roimba. Yakumira. Yakurova yakwenda. Avairuva oveka. Because yanga MC contest waingoisirwa. Right. Saka zvakangotangangozoti neumwe munhuwo zvake wakazoja aitonakirwa nevanhu vaitozviitawo kuti tembo mani kuti atozviita zvezvo ekainakirwa nawo ka plus neumwewo kuti zvakafanana na yanaimbisa vanhu before tembo mani vamwe vakasimbise vanhu aiwa MC contest yakasiyana nemashow eZim Dance or Bricks. MC contest you get 3 minutes 5 minutes woimba nhamba yako song 1 hit yako manje Zim Dance unengotori unotopuwa slot yako woiswa paposta vanhu aitosungwa izoti vari unonzwa manhamba ako because vazhinji zvimafreestyle zvavaifunga vari pepe nongosirutombozoti njaisirwa ridhimu ripi kumba kwako but ridhimu aisaisirwa raunoda MC contest yaionekwa kugona kwako mese muchiroiswa semuridhimu kwete rauri kuda iwewe mukutaura zveMC kuti kutaura zveZim Dance musatikanganise mimi Zim Dance Bricks mutikanganise wabva nekupiwa hanzi Zim Dance yakaitwa popular kupi nani we aiwa mumwe nemumwe anoclaim inogona kuclaimo noclaima kuti chimati kuti wapane mbare ndindakaita kuti vaite popular painternet vese mbare vakaimba vese kuti vazoziva kuti ndiye Jalavu vaziva kuti ndiye Jalavu indikina indisecalazi indogona kuclaima kuti ndindakaita kuti vaite popular but andikamboti ndoclaima kuti ndakatanga Zim Dance handiclaim vanhu vachatoziva kuti munhu aise mawords neface pane munhu kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu ndinhingi aiwa handisitaura kuti kuno kuzimbabwe handisitaura kuzimbabwe kuno ndikutaura internationally meaning kuna na UK kwana na England ikoko kwana na UK ndo UK nai kwana na Canada kwana na Australia kuti vanhu vazive vanhu yavo ndini vembara ana Secalazi nana Jalavu nana Killer T I'll claim that but vamwe vari kuzvitika ndo vakaita kuti azikanwe painternet more aniye inini ndikutaura pandakatanga kuisa Kina anga asati arekodha rekodhi yayo yekuti toda kukubata zibe ndekete rekodhi yanga isati arekodha pasa yafaraiva pakaimba panhu ana Uncle Sasco vasisambozikanwa kuti vari kupi mazana humanana humanana fesi yako inotyisa vana kubata munyati wacho aiwa kaimba about 4 but problem iripo ndeyekuti kune vamwe vanhu vakukwanisa kuti vapromote vanoclaimawo futi kuti tisi tikuita kuti vazikana promote anoita kuti vanhu vazikanwe kuti large scale but ngavaspecify exactly kuti inini ndindakaita kuti vazikanwe kana kuri kuCanada anotaura kuti kuCanada kana kuri kuEngland otaura kuti kuEngland kana kuri kuti muZimbabwe anotaura kuZimbabwe kune vamwe vari kuSouth Africa uzwa kune vari kuSouth Africa vanoclaimawo kuti tisi takaita kuti izikanwe Zim Dance South Africa because when you go to South Africa right now as we speak the main person ari kuSouth Africa is Nox ndonyara ndiye one of the biggest artists of South Africa muZimbabwe but ana Freeman ana Dadza D vanomboenda ikoko zvangosiyana nevanhu vanhu vari kuimba ana Secalazi vakutanga kutoendawo mai manje Secalazi afanira kunge achiimba this week South Africa kuEngland anofanira kuenda muna May
ya saka vakuenda saka zvikutaura kuti but kuti vanhu vazive kuti uyu ndesecolors wacho kuti mumwe munhu abve kuengland atsvage secolors ndogona kuklema kuti ndini ndakaita kuti wazi because anenge akamuona through internet ndimakaisa ka nesiface neface yacho umwe akangotaura zita chete nemanhamba haana kuisa face nezita nemanhamba acho ende kuti vapana iva vazikanwe especially yombari kuna Fantan DJ Fantan ndianova rekodi ndiye umwe Chill Sport Records lapa pasina Fantan vese yombari vasikazikana hada vasikazikana not even one wow because hapana munhu aida kutora chance yekumarekodi kwangu nedanger zone chete before Chill Sport kwangu nedanger zone nini nganonzani mufanira kuchitungisa anonzani izvi critical wekuchitungiso uyakamira sei anza Winky D chiguru fuck Winky aiwa Winky D akanga akazvimirira ega akazvimirira ega Winky D hapana munhu anoclaima kuti ndiakaita kuti Winky D akazviita big egg but Winky D akamba Winky D zare kuti zimdhato rakarisiko inini ka kuti Winky D akatanga kuimba zimdhato because anogona kuti akatanga kuimba but kuti ati zimdhanso haatauri kuti zimdhanso manje Winky D because yana Winky vakatanga kutoimba vana Sniper Storm handiti but yanga isati rapo yakanyatsotanga yega Sniper Winky D yakatangira una na Templeman ndakati kuti Winky D asikana not zimdance Winky D vakatanga Sunday SG Structure vachidza kutropicana angori MC kuchinyakura yanga izimdhanso iyoya but zita rekuti zimdhanso manje vaingonzi vaibhen grooves andikuona vaingonzi vaibhen grooves nometa ari kuipa dhanso but vari kunzi vese maibhen grooves apa zita rekuti ebhen grooves richashanda kwakushanda zimdhanso nyange akuimba chisaradhi chipi kana chipi changonzi zimdhanso mangoma iya yese amunzi mangoma handizvikuitwa panguva iyaya anesana ana Winky angaima handi ana Winky but yainzi Eben Grooves vese mumangu yacho yainzi Eben Grooves vaakazonzi zimdhanso iye akaisa zita kuti zimdhanso ndiyazizikanwa kuti azoti zimdhanso yemumberi aiwa tinouza zvinorevei chii kuti zimdhanso ndonyaya iri kunetsa vanhu zvinorevei chii zimdhanso Zimbabwe chii marekodzi kana kuti munhu anoimba parekodhi akaiko muzimbabwe ayo marekodzi akaimba tingati type of music yacho zimdhanso handi kune Jamaican dance hakuna Jamaican kune dance vanongoti dhanso but dhanso iri from Jamaica iyi manje vakabvaisa zita rekuti kuti vati dhanso yagara dhanso ndo iri kwese saka wakazoti aiwa iyi zimdhanso ndemuzimba wataura izvi kwekuSouth Africa inonzi kwaito aiwa kune dhanso yeko kune vanhu vanoimba dhanso South Africa ndafunga kuti ine dhanso yacho vanongoiti kwaito South African dance sa kokuzambia variko vafane vazambia vari kurova kokukenya vari kurova kunigeria variko saka unovati chiva danso is danso kazima akaka kazimu ndekuti vati yaiwa zviri kubuda muno muzimbabwe remuno nerwimi rwekuda kuziva kuti ishona ikuimbwa paridhim yakagadzirwa muzimbabwe maridhim acho ichiimbwa neshona ndozimdhanso maridhim acho ari kugadzirwa ari kubikwa muno muzimbabwe zimdhanso nimba kuti yakatanga kudhaya chingoripo chekuti zita rekuzoti zimdhanso iri rakazoita popular mai manje ndo ranga risipo mai manje zvari tinokuisana tinogona kutanga muri kuda kuti zita rekuti zimdhanso zita rekuti zimdhanso iri ratone almost 2-3 years now slag youth anotaura kuti ndiye akapairira aiwa rine 3 years amen uyoni makore mangani slag youth unomziva ainindorisa ma 2-3 slag youth unomziva anoklema kuti ndiye akataura kuti rinonzi zimdhanso akaipa zita ndemuno anenge ari kuingland anonyepa
unless kana kuti akatoti ari ikoko akangoimbirawo vanhu wabvati zimudhanso. I don't think kana kuti akatumirwa redeem from here kana kuti akaita sei. It's like you don't know imbero. I think it's like YouTube arikunzi ndiye akaita kuti ite popular. Because angane website ainzi zimdance.com, something like that. That's my understanding. Oya angatori ne website yake yange kanzi zimdance. Before isusu popular zimdance isati ya popular kuno. Saka iye ndiye ane zita. Then vanhu nokuzoziva kuti kune zita rekuti zimdance wavhonakirwawo nechi. Aiwa hapana vanhu vanoziva. Kuno kuti takafamba bapana pausvika kuninga pana. Nomziva. Handimuziva. Saka iye ndiye angane website yake yange kanzi zimdance.com. I think so. Saka maybe ndo pakabvawo kuti maybe pane 1 2 3 4 mwakajumwawo but unoda website inonzi zimdance wavhangoita kuti zvingoita because everyone yangu nzi zimdance bana wese kana kafuta kamwana ari form 1 kana grade 7 kana Nox wacho ko Nox anaimba zimdance salad chapo manje ko driver dongo Trevor dongo wae Zimi hip hop. Pakaipa. Ana bivila bien. Diamond muzika. So right, what's it? Zafana to South Africa one of something South African dance. Ayo but vanhu vari kukanganisa kuti zimdance vamwe vari kuti mapioneers acho akabva kuna naBukati nana Major. Mapioneers acho kuti ndo because ana Bukati na Major iyi vakarova ndo yangeri ndo andituta kuti zimdance yakataka kudhara asi zita iri avana Bukati nana Major ika vakazviona kubva nana Tendai kana Culture Tika nana Paradise exactly waona zviko yapi yakarova zimdance wazviona na yapi Pantano nana Potato akarova zimdance Frisco Kid airova zimdance Cisco yapi batani yakeri yemwe muri wokudhara zimdance because airwashona cheche zimdance yaya kweta uyu mpana murefu uyo kunani amagidio kuparare kwenyu vati vanga vasingaonekwo zvavo kuti zvakazi but patime yainzi zimdance yo patime iyo mando zvese zvaingonzi Urban Grooves imina vanhu vakuziva kuti aiwa amana ngataure chokwadi amana Urban Grooves makatakanzwa rini kuti Urban Grooves aiwa ganzo Urban Grooves dzatanga kuzvinzwa rini kuti Urban Grooves 98 and I'm sure that ana Bukati nana Major ivanga vatemba kudhara but read me computer yabuka yambi bata ndiyakatanga akairova ndiyakatanga apana kwakatanga enda chipuritsa nhamba dzaiyo yakatoneta come on with the room jalala kana yeye kunzi ya memory like people I don't live like people do so far even vapfana vakaita zvakadika chingoti sezvinhu zvemuromo promotion yedu inakanetsa but takutaura pareality yacho kuti munhu akanasorova chaiyo chaiyo yapakaimba akaimba munhu uya uyu nekuti hapana atasvika kuna yapi pacho but kungochapo ndekuti zvakuma ndezvoti nguva nguva yacho yakaimba bota yakati naizvezvi zvinonyepa chimbonimirira inini vanhu zvavanofanira kutaura pazimdance yedu according kwandiri vamwe vari kunzi maelders kana kila tiva maelders kama ana popopopo elder killer iwe unoturovesa mbari munomu nanakina maelders iwe makings but anyways inini reggae music yedu dance it took a long time to be accepted exactly now because yakunakidza
yakatanga kuacceptwa last year muna 2013 paimba Winky D paakanyatotanga kunzi akuimba vashoma vanhu vaimuaccepta kubata munyari wacho aimba zvenharo vanhu vakuru mai manje kanganaka mwana kadiki kangoti popopo pese pese but ukaona vanhu vakukanganisa kuti popularity nekuacceptwa zvinhu tu zvakasiyana mai manje yakuacceptwa even ana chippers munhu aipromota ana Alec Machesu kudhara asikadombozvinzwa chippers haasiriyo munhu akatanga kupromota pane mabig promoters ekuzimbabwe ndaamai Red Rose muzimbabwe amai Red Rose ndo akatanga kupromota but accept kwakerege it's very hard any country but vamwe vacho havachaimba yatinoti danso yacho vangoimba zvese zvese but zvavari kuimba ndozvekuaccepta zvakacategorizwa as zim danso nevanhu vakuru zvoti vanhu apano vakwanisa kuimbira vanhu vakuru Marvin Bobo chichinonzi zim danso mangoma emuzimbabwe anoimbwa nemuzimbabwe neshona ai zvakatanga rini zvakazitanga kunetsa kuzonyatsopika 2013 pazvakanyanyopika before ana Winky D zim danso tomoti zvavano Silverstone pataihosta mashows tichiita ma-MC contest ndoku katangira vamwe vachiona ana Badman ana anonzi Yellow wekuchitunguza Culture Kid Winky D Potato ndoyanga ingori same skill ezvine zvachi zvaadvanced zvayanyanyosimba vanhu vakunyanyoiteerera through kuti vanenge vaneka experience yekuziva kuti kuimba not before vamwe vachiona inyanyoimba vachitedzera vanhu veforeign kana mumwe achitoimba achitonenge Capleton akutoirova version akutoone Capleton sazansikasipakera apa akuimba neshona yemuzimbabwe yake style vachiridza futi popopopo vanhu akutonakira kana foreign achionezvokuti marelyrics achona achi ndoyasumuka esayanzisimtanso from Zimbabwe slag youth ari kuzviti ndiye akaita kuti zim danso ndokopiye atombomuzivawo itwe Silverstone katanga uridza kana ana Winky D vachona kuti kwazvikatangira ma-MC contest nestereo 1 ma-MC ndo pazvaitangira vanhu vachidzidzira kuimba vaita kuzokumbira microphone kamotovapa kuti mboimba jajina ndovaitosinamatwa sarimbo chimbodipawo chimboraidza imboimbawo microphone yaitonetsa inonzi zvasingepa zvikatangira ivava zvivazive kuti vakabva nekuru nokuti kwazvikatangira na Winky D ndo vaitonyanyisa power kuti Winky D ndianenge akatanga kusumuka unzi Winky D akuchiimba inonzi chiimba song akatanga kusumuka nawo pamweso ndo pakada kuzosumuka kudaita pakuita competition ndokuti zvizoita zvizoita saka uyu hatimuziyewo andino kana kune vaimuziya kana kuti zvaitikira kupi I think aizvitira komeja mokari wekuproducer Winky speak out ridhima yakangano yangainana uyu anonzanui ari kunetsa mazuva ano wekuimba wamuziya kanu anonetsa yangainana Mr Easy chichichichi uye tivangomunzwa aiwa ndiproducer kuna hapana futi vari ku-UK ana juicer dementia anoproducer futi mareading saka vanhu vacho vese munhu wese ari kuclaima nekona yake aiwa idebate iri kuitwa painternet
Mari. Big man sarasa. Ndatopa muna kwenda. Big man. Iya chichimafira kureyo. Big man ndiye akatanga kurova chokwa chakanaka. Apa ndinotaura chokwadi. Big man anga ari kumberi because hapana umwe challenge Big man. Aimba yega. Ndiye airova. Chamara fana vari kuimba. Big man vari kurova tirambe but because nozwa fana vari kumira. Kama hits big man. Vakapesa kuenda pamusoro rini mudhani. Big man vasara nevafana man. Mazwano. Ya vari kutonzerana fana wacho. Bozi sekalas. Kila team. Kina. Chalafu. Kweta kapepaka kakanyeperonzi kabuda 36 units akafumwana kabika count lista kakaipa Kuna Empress Masina. Count lista Kuna Empress Masina. Count lista simu. Pound lista. Yeah. Vanhu vakazotanzi kabuda 36 kakuzarora gwaji vakajepa kafumwana kakai. Aiwa, asikamfana akabuda vanyepa vanhu vava zive kuti kakaipa kamwe kako zvoti style and pattern. Urikuona mechiripo manje pana Big Man manje ka. Big Man isusu atirambe akarova ende ndiye angari top. Pachapo manje vafana kurova. Because unganza vanhu 10 kwatisa memory cards enyu ozisofa munhu wese ari kunzwa zimdzanzo wande. But kaunganza vanhu 10 tisema memory cards enyu apa. Tobva taavhura ese. We find out tinogona kuwana munhu ane full set chaiye kwaBig Man manhamba ese ka tinogona kushaya. Tinotoona munhu wese anenge angori nemanhamba aBig Man oma 1 2 3 achinonga but the rest mumwe utoshaya mumwe kutoshaya Big Man ini rangu harina Big Man. Ndini ka ndinotoloda makadhi achiona memory card harina Big Man. Atotibvunza atoti isajalafu wese isakilati wese enezviwikiti atombotaurwa wikiti munhu akuti achiti wikiti anotobvunza kuti pane imwe pawikiti imwe akutobvunza iri nhamba haachabvunza kuti isa wese ana haachadiwa wese panozisakilati wese akungonhongwa chi but inini zvangu aiwa mudhara zita akagadzira hatichikumutisusu ari pastere Big Man yandakaona chaiyo aiwa akairova pajumaica akairova inonzi chiyaya tapinda musamatae aiwa akaiburitsa pavidhio zvapo aiwa but vafana futi vari kupinda nawo mavidhio Wana mavidhio echisport iwo. vafana vari kuuya nawo mavidhio zvokuti Big Man parinopera rinori vanenge ko ganiyo amizi Can you say Can you I say this time I repay. John Terry Haina kurekodera paganyu. PTK kai. PTK. Ganyu. Mna piru. Emna biri. Aiwa iri kumira Ndio ine nyuri. Ndino ya PTK. PTK. Ndio vane nyuri timiri kubuda manje this weekend then kuita mfana ne problem no Messi. Ari kutobuda this weekend. Pane umwe ari kubawa maridhimi vangu PTK futi. Hari mabuti the most underrated. Pane umwe ari kutora maridhimi vangu ari kungobomba maridhimi maridhimi janobvunza komla janozitaziya zita rake Aruba maridhimi akari kungorova akari kungotera maridhimi Levels. Yes, levels. As levels. Kanenge Akataura paredhimi. ari kutukano Ari kutuka vanhu. anenge ndiri ari kutora maridhimu mani kunzi ridhimu rakarekodwa zvaizvo kunzi ridhimu rakarekodherwa kunhingikino but uyu akazokukuritsa vekuti angariita sei Kandinonoka i1 clan. handitika One clan yakabuda mai manje. Yechiu sport nelevels. levels Pane mumwe munhu ari kuclaima kuti iri ridhimu rangu yakataura paredhimi.
vakubirana mari idzi ine maartist about 79 ine vanhu vakawandisa too much saka inini madhibanisikaziende pekuti pakuti ridhimu munogadzira sei pane maprograms acho vanosenzesa apana anobaya makombiyuta pobuda ridhimu but vanenge vachabika vega here kauti vari kutotorowo kana anenge achirohwa kana nzeko vamwe vari kutobika from scratch kutanga kutobika ega kutogara good 5 hours achiita zvimwe zvinhu but macho ukazoda maona mamwe maridhimu acho akafana bcause unogona kuridza kana tikilatika indoridza shinzo mani ndichinzwa zvakasiyana but sound chinobuda chitenge chingori chimwe chete ndiyo ridhimu rikabuda rinoimbwa nemaartist akawanda one instrumental but saka linga ribika ndiye muridzi waro saka uyo anozoba ridhimu akuklema iniwa unogona kubika ridhimu ka ini ndorekodhesa vanhu ndaburitsa ayo unobika ridhimu but ndotora ridhimu iyo ndorekodhesa kana wafanira muchitungisa ndadii ridhimu yangu but harisi ridhimu yangu anonzi ani mufana wacho anenge kunana budiriro kuwadzanakanganwa zita rake mufana iyi akuzviti ndeyakaita 1 aita akatoritira kwanafandani asi bigman pane nhamba yake yakazorowa zvake